crowd within Zanu PF, and they are in exile, and they are using the advent of social media to create impression on the internet. Zanu PF is not run on social media. Zanu PF. Pashure pemusangano we Central Committee wakaitwa mukutare Harare nezu pazuva reperi remusangano webato reZanu PF unoitwa kamwe chete pagore. Mutauriri webato reZanu PF vaChristopher Mutsvangwa vakapomedzera mosva vaota Mzembi pamwe chete navasevia Kasukuwere avo vari kugara muupoterwa kunyika yeSouth Africa kuti ndivo vari kucreata fiction padande mutande kuitira kuti pafungidzirwe kuti mubato reZanu PF amuna kugadzikana. VaMuzembi navaKasukuwere vaiva maministers vaiva makurukota muhurumende yavaMugabe, asi vakabva vachiita tsoka ndibereke munyika yeZimbabwe mushure mekunge mauto eZimbabwe Defense Forces aitungamirirwa navachiwenga panguva iyi amuka chibhenengene achipomedzera vanaKasukuwere pamwe chete nevamwe kuti ndivo vakanga vachikonzera kusagadzikana munyika, uyezve kuti vakanga vachishanda navaMugabe kubira nyika. VaKasukuwere vanonzi kumba kwavo kwakatombosvikwa kukakomberedzwa nemauto zvakaita kuti vapotere kuBlue Roof kunova kumba kwavaMugabe. Nyaya yavaKasukuwere navaMuzembi pamwe chete nevamwe vaiva mubato panguva iyi vaizivikanwa nezita rekuti G40 vakanga vachinzi ndivo vari kuda kupusha kuti amai Grace Mugabe vapinde pachigaro chekutungamirira baZanu PF pamwe chete nenyika yeZimbabwe. Operation yakaitwa nemauto yaishedzerwa kudzi Operation Restore Legacy yakaona vamwe vanhu vachirasikirwa nedzimba, vamwe vanhu vachirasikirwa nezvinhu zvakawanda. Kunonziwo kune vamwe va ma state security agents vakarasikirwa neupenyu panguva iyi. Zvichakadaro mugore ra2023 vaKasukuwere vakambozama kuda kukwikidza musarudzo dzekutsvaka mutungamiriri wenyika pamwe chete nevamiririri mudare reparamende nemakanzera, asi vakanzi havakwanise kunge vachikwikwidza pasarudzo idzi nekuti mutemo unotaura kuti kana wanga usiri munyika kwemwedzi inokwana mitanhatu haukwanise kupinda pachigaro ichochocho. Zvakaita kuti ivo vazode kupikisa nyaya iyi kumatare edzimosva, matare edzimosva ayo akazorula in favor of Zanu PF yakanga yakwidza nyaya kumatare edzimosva ichipokana nenyaya yekuti vaKasukuwere havakwanise kukwikwidza musarudzo idzi. Asi zvakaitwa nebato reZanu PF rakaonekwa neveruzhinji senzira yekuvhunduka kutorerwa mamwe mavhotsi, sezvo vaKasukuwere vaizivikanwa kuti vakanga iri nhengo yebato reZanu PF. Naizvozvo imwe namba zhinji yevatsigiri vebato reZanu PF vaifidzirwa kuti vangangotevere vaKasukuwere, zvikakonzera kupesana kwemavhoti kubato reZanu PF. VaKasukuwere vaiva nebesi ravo vaidikanwa zvikuru kumashonaland central, mashonaland west neeast. Izvo zvakaita kuti bato reZanu PF rive nekuvhunduka. Ndonyaya iri panapa iri kuramba ichitaurwa nebato reZanu PF kuti vaKasukuwere navaMuzembi vane chinangwa chekushandidzana navachiwenga kukonzera kusagadzikana mubato reZanu PF. Mazuva adarika aya pakavavo nyaya ichitaurwavo nataurai kandishaya achityisidzira vanaKasukuwere navaMuzembi kuti ndivo vane chekuita nezviri kuitika mubato reZanu PF. Tinotenda mhuri yeZimbabwe nekuva nesu kwamaita panapa paZimunet 24 patinokupakurirai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichitenderera padande mutande ipapapa. Kune vashanyawo kekutanga, musakanganwe kutsigira kuburikidza nekusubscriba pamwe chete nekutipawo muono wenyu nemufungiro maererano nenyaya yauya mudariro iyi.